ndove kuna vava vari paMbudzi interchange. VepaMbudzi interchange kare vatobetserwa. Takatovaudza notice yekuti pamugere mamusingabvunzi kugara ipapo pakuya mugwagwa. Ende kana imunyango muchiindapo uchifamba unoona kuti kwada kuti uinde kumasvingo, kana kuti uinde kupi, unogona kuita 2-3 hours uripo. Panda kuti pagadzirwe. But kugadzirwa kwatichaita vamwe vagere munharaunda iyi vachabisiwa. Chavatsvagira futi kokuvaendesa. Izvozvo vakatotsvagirwa. Vamwe vacho vari kuendeswa kuorder uko kwakawanikwa nzvimbo. Vamwe vane nzvimbo tatova nekomiti iri kuita izvozvo. So hakuna unondorashwa kana unodzinganisiwa. Vanhu vedu tovada. Vanhu havakaiswa ikoko, hakuna vakaiswa nemusangano. Although vakazoita munyama wevava vamabhinya anoinda achinotorera vanhu mari achipa nokutengesa matsotsi anotengesa zvinhu zvisiri zvavo. Avo asi tine mutemo hurumende nemutemo wenyika uchavabata, nokuti kana vazotaura kuti ndivanaani vane varipozvo vanofanira kuti vadzosere vanhu mari yavakavatorera. Ivo vasingafaniri kutengesa land yaingopuwa pachena, haisi yokutenga. Kana kuna akazoti akanitengesa chava chitsotsi icho, ndozvobuda pachena izvozvo. Tatenda.